tichazive kuti marichos here mushonga rudzi hatisi kunyatsonzwisisa nyaya yekuti zviri kunyatsofamba sei. Muri yeZimbabwe tiri kutambira shoko randiri kunzwawo panapa riri kutenderera mumastreets, nyaya iri kutaurwa iri kubuda mumasources akasiyana siyana. Pari kunzi zvoni kuguruve kuya mabhinya aya 3 kuri kunzi kwabatwa 1 out of 3 pamabhinya iwayo anga ari kuningina. But nyaya yehombe iri kunyanya kupisa panapa inyaya yezvinhu zviri kuitika zvimwe zvese. Kune nyaya zhinji dzikutaurwa nezvadzo pamusoro pezvinhu zvese dzikutenderedza nyaya dzemabhinya. But chekutanga pari kunzi pauya helicopter yanga iri mugomo ikafuridza miti ende magnaya ndobva vakatanga kutiza vachitiza masoja. Saka pari kunzi 2 vakomana vabva vamhanya vachinotizira kunopotera pamba pane imwe imba panga pane mwana mudiki ndiye azobuda akaenda kune vanhu achichema. Zvikanzifonera baba vangu vaudze kuti kumba kuvaudze mapurisa kuti kune vanhu vaya vatizira kumba ende one wavo ari kunzi abatwa. Nyaya dzacho muri yeZimbabwe hadzisi kunyatsonzwisisika because pari kunzi one wacho abatwa ari kunzi anga achitaura chirudzi chisinganzwike but zvarekodwa pasi kuti vazokwanisa kuningirana. But so far pane nguva iko zvinezvi nekuti tanga takamirira kuda kunzwisisa kuti kana vari kutaura kuti zvoni kune bhinya rabatwa tinenge tichiexpectawo kuti Zimbabwe Republic Police inge ichikonfirma zvinhu izvozvo kuti ichokwadi here chaitika ko, because tinenge tatova confused, tinenge takuvhiringidzika. But ivo vezeta raPeace far hapana nyaya yavataura. Maybe zvichida kana zvichinge zvaitika zvechokwadi vachazoningirana mangwana, but inyaya iri kutenderera mumastreets yezvinhu zviri kuitika. Pari kunzi zvoni kune kumhanyisana kwaitika kuguruve. Saka tamirira kunzwa kuzeta raP kuti ikonfirme kuti ichokwadi here bhinya rabatwa here kana kuti inyaya dziri kungotenderedzwa nevanhu. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti isusu hatingokurumidze kupasisa nyaya tisati tapedza kuverify, but it's always important kuti tigare tapfuura nepanapa tichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika nezvinenge zvichitora nzvimbo. Kozoita imwe nyaya iri kutenderera nyaya yemufananidzo uri kubuditswa, foto riri kunzi ndo rebhinya racho. Vamwewo vari kufambawo vari kuzotaura mumasocial media, vari kuita nharo dzakasiyana siyana, vari kuti pamufananidzo apa munhu uyu ari kufambiswa anenge azonyanya kusviba, ndochekutanga. Chechi2 vari kuti zvekare munhu wacho akatyoka rumwe ruoko, saka vari kudhauta kuti pamabasa ese ari kuita let's hope ane vamwe vaari kuita nawo because ari ega. Vanhu vari kuti hazvikwanisiki kuti anganzi ari kuzviita ari ega. Dzimwe dzenyaya dziri kutaurwa pamwe zvichida inogona kunge iri kaunda, but chinhu chaakuti vhiringidza kuurayiwa kwese kuri kuitwa vanhu uku zviri kuitirwe chii? Mishonga here? Chii chiri kumbonyatsoitika? But nyaya yandiri kutaura yekumhanyisana nemukomabhinya nehelicopter wati iri kunzi yakaitwa musi wa26 ndopayakaitika just after Christmas. Ari kunzi ndo pakaningina pakamhanyiswa mabhinya aya pakati ase pakabatwa rimwe, ndo mabudire ayaita matenderere airi kuita. But I will come ndichinyatsopedzisa confirma and ndambotryawo kumbonoti ameno. Let's hope vanodairana ponye ati ndikafona. Handidi zvekuzoti ndafona ndozotanga kutanga namba dzangu dzisiri kuda kudairwa, because most of the times pandinombotraya kuziningirikana handina response yandinombowana dzimwe nguva ipinde foni yacho. But inyaya dziri kutenderera, nyaya dziri kunetsa pari zvino muri yeZimbabwe. Saka ndangoti update yemabhinya iyi yakakosha kuti ndigare ndapfuura nayo nepanapa tizivisane tichiudzana zvinhu zvinenge zvichiitika nezvinhu zvinonga zvichitora nzvimbo. But pari trick ndichadzoka ngo ndichikuzivisai kuti chii chinenge chazoitika next. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.